zive yes but ndichimospela iziningira pangawana unyatsenzi naye espero wait no divine it how anenge achingotaura pamwe zvine zvazvinoita no it's meaningless naye kotadzai kamudhara what is the megalon no it's meaningless word like a lexicograph. What? A lexicograph. What does that mean? A lexicograph. You see, it's a lexicograph. No, a word in English. You can spell that word. You can do what you think, but otherwise it's a meaningless word. Arena people, so they are not food. They were not what? You know food. What? They are not food. The correct word. Lexicograph. I see sure. Is a well-learned person. That's fetishistic. Those are kind of university. languages are kuti akudzosere manjeka akudzosere pane zvasiri kuda gombara ndiri kumbata iro ndombata one days kunyeba manje since when did the professional people became vara komdara wekuno vara komda what vara koko you know mendacious business ndikuya ntumbi mendacious what does that mean? No, usakuyere makomba ontological species of identical proximity. Hands Murugunyeba, any number of aggressive people. Sakaya they are aggressive Indians just to give metabolism. But statement ke chirungu roera kasbunga statement tukane chirungu mutukane chirungu kumutuka mutukane chirungu
Nika mpupu. Moronic is Nika mpupu. Watu wabda. Nika mpupu. Jumping judo. Relic of antiquity. Relic of antiquity. Wazi nika mpupu yo. Jumping judo. Unpalatable. Unpalatable. Romu Mupostori takwenda. Excommunicated. Aufi wakapinda zvonofungidzira zase. Nokuti iri susu tisi takatamba zvinhu izvi. Mupostori ningo nofamba fast. Anoshanganya yeye. Ndikatapana munhu asina goni. Serious. Namai ndotobva. Nobva. Baba muri Shawada, Zamada, General Dila. Mupeka statement. Agone. Can you defend the word Alpha? Mumana voka na kuyo. Adam so kuti shone kuti Alpha zvinodeve. Mama kuchitata Alpha kuti vati Alpha kuti vanhu vakaonera vari kure vanonzi kona kunzi pachirungu Alpha. Vanogona kusenza ipapo. Kuti Alpha. Wozoti fana uchiti corruption yake yapera. Akatopya akapota concentration so. Ndozoti kwakunzi yapera iyoyi. Ondori yapera kupi. Ndoitira wait. Era zimzu. Fire. Alpha. Fire. Ndiri kuramba kai. Mafa. Mauraiwa. Mauraiwa. Computer. Pana Promo chete. But ndine nalo mai. Ndine nalo. Pinze muraro. Muroende ka statement ke churu. What about zip? What about zip? What about zip? Masini nepingi. What about zip? Roya yakafaya wabira banzira. Roya yakafaya wabira banzira. Drawer inazo kunyichisa huko. The only man who lessons to sugar from Lagos. Dari ke nyoteni. One. One. That ndiri kuverenga makomba. Two. Yafa. Yaurawa. Once define Alpha. Vanhu vanozonzi varungu vanopweka. These people, munopa munozotanga kuti kwane chirungu. Saka zvinonzi saka yave babi. Ndakagara pano babi. Ondokamba nodanzi babangu afa chiri bobo. Afa we. Romu Mupostori dakwenda. Enda koko. Ana achiregedza main line ndochibata manje mains 5. Yendikangobata mains ka. Dzese ndomuketera 6. Ona flamboyance. Nare chico flamboyance. Define flamboyance. 7. Oh, all right. I'm going to define soon or late. Ndikamuti iya nepana bokuti yo vadzo kera kumsoro uko porogani kunotonhorera wozoti zvakanaka mutown but manje ndirindo anogara number 7 kumsoro uko totarisa neze baba iro agara number 7 but kuti DB saka define flamboyance es Moses waya runguya computer hapana contemplating about I will give you the answer soon or late mona ka t-shirt renyu varungu avaziva kuti zviriko kakunoku chii t-shirt yenyu nde isaine German Hitler but kuno kuipeka swastika nezavakapfeka kuAmerica ubude mumba
Especially uri mboy unogona kutoitwa wastart. Uyo anoti maboy ndo akavengwa naHitler nemaJews. But andifungoti akambovenga mboyi. But marungu akavenga maboyi vanopfeka iwe. Saka mimi chitiona chitaura kuti defense yenyu nde iri papi papa. Makapfeka ipa mukuziva zvamakapfeka. Wakutora marata. Uya interview. It's a legal move. This one is illegal. This one is illegal. Define flamboyance. Yeah, I've been busy meditating about it. Define it. Define flamboyance. Flamboyance. When we talk in terms of being flamboyant, flamboyance is a state in which Imbomira brings kufamba paTsoro. Nakuzwa ambo define flamboyance. Ambo shine nemamwe maword asikaiti. Ndiyataura flamboyance, define it. Flamboyance is a state in which a certain somebody reveals ostentation or becomes colorful. What? Ostentation is not a chief. When you are ostentatious, ostentatious. Means you are colorful. Show off. No. The way show off. The way you can show off. Murimiro wame kuonererwa. Ukamuna zvinoita akamwana kana chitamba bhora, vaplayers anotamba bhora aya. Ava vanoti kana bhora richibva uko. Like zvakamboita okocha ostentatious wanokuona. Inda iwe ndichiriona. Bhora rakatodzingisa bhora raiuya ndobva amhanyisana anzani wedu mufanho ichi ngati ndikocha jeje okocha pakapedzera kutamba bhora rakati bhora richibvako ndobva aripata akasimudza bhora rake richibvako akasvikorisumudza so ndobva arisimudza neichi ndobva riti vakomana vangu achimutera ndobva akaenda kaiti achipasa munhu angareko ndobva akuseka so achibata kumeso madika akaramba achidzokorodza ndobva akudzokwa basa okocha kwazi zizvakaita pepe but imwe kwawedhira ramusina kuzotaura mati inonzi chi mengoli what megalithic megalomania spell it. Megalomania is a person. Staba smeller. Spell it first. Spell. M-E-U-A-L. M-A-N-I. It's megalomania. I'm not worried about this bed like chippings. It's megalomania. And what does that mean? That is a person. It's a type of a person. A person like who suffers from psychotic neurosis. You get me? But I'm trying my utmost to express it in simpler terms. No. You never developed the word. You are developing a person. Megalomania is an insane person. I am an English called Mago. An inspiring creator. What kind of use it? But I told people, why Aba kumusha munhu.
Afudza mombo. Afudza budzu. When some of my students whom I taught to pass, when did you? Temporary teaching. Not temporary teaching as such, but I was. It was temporary. When did you? When was that? Who failed? When was that? English, O level. When was that? Science, geography. When? But my students passed. Answer the question. By When? excellence. When? What year? 2004, 2005. So 2004 we won. Where were you teaching? Where were you teaching? Where were you? Where? Une makore mangani komuniyo? I'm at 40. Wada kuzvikudza manje uri mwana mbudzi. What years yipi? Yipi? Again before there. Again before. Anonyemaka munhu. But since when did the professional people became to be labeled malicious ones? What? Professional people what? You think a professional person can be malicious as well? A malicious person is certain somebody with fond of but this information I am trying to Mira. Iyo zvari kufunga zvisiri zvichabuda apa manje. This information I am delivering is valuable. But to my surprise, you find people saying, what do you mean? Buddha, it must take. I see. I don't see. Very strong. Ndati mukadzukana ukamunyenga anokuitira mwana akangofanana newe akakuramba ukamubata ukamurepa futi anongona chimwana chakangofanana newe iso rienda kuisa fosi kana ukamurepa chimwana chinongofanana newe kana kupachita chimwana chinongofanana newe waona manje zvinezvitika panyaya yedu yemajinzi ndokona kundomba kumepfurira ebiology mbichana nomba kumefura here biology haina draw mbichana haina draw buda bobo first buda bobo ena nobuda mabhobo ndati nomba mefura here biology mbichana mefura kana mwana achiberekwa nechichona because vana havanzwisisi vanozwa machitanzi munonyepa zvochitaura zvemuchirungu hanzi 2 3 kabugara pana anditi ati 3 ndati 3 bricks enda kono ndati 3 kana enda pakati up yep up 4 pana anditi funga fast wanyura ndingaenda weiko ke nongoendezogara chisa main line some main line bricks ndakaenda zvangu polokwane kunotonhorera nokupurura ipapa uchenjera mira isapa man bricks type up mira iyaoya ungapiwa imbe hapa isapa chete nokupurura mfana mukandi kutsirana zviri nani aiwa vasada kuti mira tida kunzwa kaya kwebiology tada kumbodzima timozwa nyaya yebiology ndokudza vakomana information inenge ine link biology andoda kumepfurira muchidimbu chekuti kana mwana achiberekwa hanzi when a male sex cell and a female sex cell meet
Soon after that, a zygote is formed. That later develops to an embryo. ndopara chikuisira muchishona because chirungu chacho chinotinetsei wakaenda kuuniversity aiwa isatinetse tichinzwisisa which is a sperm. Yeah. To contribute 26 chromosomes, and the female sex cell also contributes 26. 13 chromosomes, which will make it 26. He could be the next one. Each sex cell carrying half set of instructions. He could be the prime minister. I'm saying fetch resemblance. Just go explain it fully. That's all I have said. When you propose romantic affairs from a lady, No. Define the word, the exactly word. it's getting lost. No. Msamisa motawo zvimafomo Exactly word. Was it? You can't even explain it somehow. No, like a lady who is being proposed. Right. Explain fully such that we can understand and get the drift of what you are saying. You want to grasp the Yeah, exactly. You want to what? to grasp the concept. Okay. You get me right? Yeah. Are we together? But in brief, if you noted any grammatical errors, I've got nothing like grammatical error. No. But wakaenda university yopindura kone chirungu He never even going to school. He's somehow aiwa ifudza mombe oda kuti yepere What is his life. ndo vanhu aiverenga mabhuku kumombe gava kutaurira aina nebhuku vangasingafudze mombe munhu aiverenga bhuku angasingafudze mombe aidyisa mutadzi Zamba mumuti. 3 games achirohwa. Ndikamurova ndini? Akaramba. mbavha kazi hasi mupostori futi hasi kuno Hands are Hughes. Ndiri mupostori kani. uchinwa skati Saka ndamupostori by G. uchinwa skati Ndamupostori by G. akachirova ya dhobho ndamona achirova atonotenga Shosho manazo zone here office. aiwa ndini anditesa apa pamapiwa 5 rand handini mamutsvaga bepa ndakauya kuserukere mudaye Ndiana akachida. Zikamurova ari mimi. Ndobva aoneka. Ndobva ndepano. Vasaziva Zimbabwe apa. Mutorova. maita boma postori postori chingobuda nekastatement ka bricks chimomira ambobuda nekastatement Yasorenga tsoro mfana. Antiza ura se. Chiwana baba. Chiwana baba. Notiza chiwana baba. Vanomanyisana singaiti pandito baba. Vanomanyisana singaiti baba. Tikazopedzera takutonakidzwa zvatinezerei. Uyu atosvika mupostori. Hauna wanyura Wanyura inopedzera yakutinakidza tsuro iyi vakomana. Tsuro inopedzera yakutinakidza ichi. Iyo dzinoramba kunzi yapera tsuro iri. Iyo wamahara. iyo Atongerende kusenda. tinonekana singabviri iyo Tengesa futi. mwana wako iyo Watamira koko. tosana mugati noataiwa vakomana aiwa uri kuno ndara chingobuda nekastatement kati akubuda
Takuda mukamera. Out of all that we have said, I think some have grasped something, but some couldn't comprehend. Some couldn't comprehend. But out of all those who have got the capability to get me correct, I want to comment. At school, they used to give us but in brief, I can say, for you to get the sense of this gentleman, no wonder why they say ontological species of identical image, conglomerate in frost proximity, on frost, the frost proximityness. That is where the answer is. The frost meaning? I need to not go ahead. I think it's over. No. It's not for me to diverge. Go and ask your English teacher. Right. So Roddie, Zulu zakangofana kuti chiri changangoyaselezwa chichangoti chiri pachiri papo. Chisina zvinotomboita kana. Froze something like chakangodai chiri pachiri. Uchaite. Waseka. Mtauriri. Chi. Something goes to froze, something chingori ndiso. Changodai. So Handega. froze exhibit zati chi. Ndoende. Froze what? Exhibit. Ndozongo chitoro. Froze exhibit. Right, you see. Right. Taura straight. Proximity. Zati chi. Next to something. Actual proximity. Next to something. Exactly. Right, but according to his, Amaita boka statement kenyu kama distable. Chikomtaura kake ka statement ke ungomutuka iye nechinu. Zvinabasa ngachikuti unofudza mombe ana basa. Ande aiwa uretsurupa. That's okay. Sarcastic language. Aiwa. Saka ndokuti woni. Right, ndokuti obeshna. When you utter, when you somehow utter a monorail string of vulgar swear words, is that not sarcastic language? Right, can you spell the word Beshnaf? It's very difficult. That's a dangerous spelling. Is that the same as what? I crossed over for that stage. Right. Ndokubvunza inini right kana kuti inini ndokupa futi. Antiquick. Can you spell it? What? Antiquick. It's antiquity, not antiquick, my friend. No. Don't correct me. That's the word. Does that word exist? Yes, it's like spelling Rombazi. No, it's antiquity. And antiquity. It's antiquity, not antiquity. It's antiquity, not antiquity. No! You are now spelling it wrongly. It's the same as spelling Rombas. Yeah. You are spelling it wrongly. Rombas. Ndara uyakuda unaenda uchikore. Can you spell gigantic? Wait, I'm coming. Red? Can you spell gigantic? Pronounce antiquity. No. Antiquity. Something that reminds of. My friend, that's reminding me of my father's house in Mozambique. Exactly. That house was called. It's not That house was called. No. Give me a minute. Yes. That house was called pyramid. He built it by himself. With every level, height level, sailing level, with everything. Like
In brief, can you define antiquity? He built that house to roof standards. You are not asking us It was antiquity, yes. Give me a minute. It was, that house was... manje minute yacho zvinova zvapera guys. My friend, that house was roof standard. And it was called pyramid. It was just like this. I want to. It was rather a Remshago empire, something of that sort. When you are asked to define antiquity, it's something that is to remind us of the past. antiquity. Antiquity. Yes, that's the word. But not antiquity. No. You are defining it wrong. Saka ndani asina kuenda kuchikoro pakati. Naenda kuchikoro. My dear friend. He standard 6 wakaenda kuuniversity. I love him like that. We are not kuchikoro. Because it's hard not to crack. Very notorious. Yes. Not by nature. Maita bobo. Iwe taradotuka muri kuitika furunyu ndakafonera kusara kunozvideva zvandikuita mari yacho tora zoise gara watopodya kudhara kana wadha kwanonzi mari yauti ndatodya Antiquity shortcut, you know what? It means old but valuable. Yes. Exactly. when I say You take me something very, that remains You're right. remind us You can of take the me past. that I'm For very example, old, but at least for example we've got Great Zimbabwe there. Antiquity. Yeah. Gawa. You have got Great Zimbabwe. What does it? You see. What does That's what you're saying. What does Great Zimbabwe remind us? It reminds us of the past. It's like the fallen Babylon. Waita bro. That people. Cheka imwenje. Adariza ngoma ukachapa kwa chimba. Cheka mwenje wekudara. Adariza ngoma atangana. Achitiriza ngoma ukatamba kwa kuyiza. Ushuko Ariza ngoma. Ari kutamba. Cheka imwenje. I think that person was egoistic. Zvakwana. He's so innocent. Was not considering other people. Egoism. No. Egoist. He's a terrible guy. He's a terrible guy. Otherwise, I can say that he gives fun to all people. Amuse people. Yes. Like playing dance and what? At Wedzera Club. Yes, he can entertain when all people with all your stress and everything. He can be someone who is entertaining. So you should be more of a psychologist. Right, it's like that. It's like that. Because it's not Your statement is somehow fetishistic. What does it mean? What does it mean? Fetishistic. What does that mean? Something to be worshipped about. It's great. When you release the information, it's valuable to me. Thank you. You can say that again. Fetishistic. But fetishistic is something to worship. Chivapeka last statement. This step one. You see, these people. Vapeka statement. All they need to know is that I am just a maestro. What? Maestro. Maestro. Maestro is something
If you're a maestro, you are. Maroa netma statements gawa nemdaro. Unyebero. Good. You are maestro. Ah, unyebero nemdaro zvanto. No, it's not like. Good. Ndaro yaasikunyeba. Anoti mawedzi angari Mupostori musi. Anoti mawedzi twake. Twakamaka. Good. Hapana nokuchallenge kwemusic. Nobody can challenge you. Uyu mdara ika pane mawedzi akamaka. Akaita Bible. Chibebi chemunhu chikatosvika anochibvaisa zvokuti Music politically into your stomach. Saka mdara munomuona sei? Mbomira. Ubi. Uyu. Uyu manje kati chimutora isusuka paupenyu hwekuraramaka. Munhu akangofanana nokuti daiso. Takatora kuti kaisa pakufudza kumombe kumusha uko. Anokwanisa kuentertaina vanhu. Vachifara, vachiita sei. Asi ari munhu manje ka ane chikoro chiripo mbichana. Chikoro chiripo nochisenzisa. Chikoro chiripo aiwa. It's like this is in the game. Fundisa akabata mukadzi wemunhu fundisa aiwa dana musha kanokwanisa kuenda achifadza vanhu ukavhiringidza vari pabasa mapepa akutotora saka munhu iyoyo kudzidza akadzidza but pane chiri kuitika kuti anga asingaite zvaakaane zvaakaitaiwe nemweya pachiprofita zvezvipane mashoko makuru atapane mashoko akamaka pane mashoko akamaka because ukaenda naye kutaura 10 more after iyawo haasisina akanobvunzwa samweka anongotaura mashoko ese ataura panapa ndo ake aripo murikuona rasta pane mawedzi anotaura even maminista dzakana kuita sei to even say them. Horoscope here. Is it trouble? Pinda. Hapana zvawaita apa. Horoscope this man. Chingawapaka statement funga. Hello. Unofunga sei kune munhu? But isimpana kwatiri. Wakati akadzidza kudhara ane 40 years. Yo na 46. Anonyeba anoka statement. Ayo chakanakira. Munhu wekuti achatobva. Vanorito munhu. Look this man. Atombodzorera vanhu mumabhuku saka munhu akapenga. Bosi ukaona munhu wekuti anotaura imwe gibberish kuti unotoda kumbono kuti mwainyomiitisa nhavu. Come around, double 5 notes. Come around. Double row and Blaz. Kana draw abure. But manje ane maplati manje. Shaka wandi. Ibo boys.